tete chitupa vigai. Handizi kuti ndiri vaya vamunoti masaicopath muchirungu, asi kubva ndichikura ndaingodzwa kuda kuuraya. Makore akafamba ndikati dhimoni riri kuuraya iri rakazoita kunge volcano. Ndaiziva kuti it was just a matter of time kuti riuye. Musandijaja, ndakatombozama kunamata asi ndainzwa kuda ropa sezvinoita mavhempaya aya. Kunzwa kusagatsikana kuita kunge craving so. Huku ndaiuraya ndichimwa ropa ndodya iri mbichi nyama yacho kutonzwa kuti ya upenyu huri kuendera mberi. Ndakazobva kuhuku nchigraduate ndichienda kumbudzi. As long as mhuka yacho ichibuda ropa ndainzwa kuti zvangu zvaita I'm home and dry. Okay, musanditukawo. Asi kana ndikashaya fresh kill ndinototenga nyama mbichi kubhucha. Ndakatombotaura naye mabhucha kuti pavanouraya mombe vachengete ropa racho. Pamwe ndaimboitawo madhiri nevakomana sezvo vaiti my health inspectors aisazvitendera. Vaida kuti rifushiro ukusuka kunouraiwa nyama. Saka dzimweni dzenguva ndaipinda bhizi chaiyo kutsvakana nenyama mbichi, but craving yangu iyi yakazova kumhuka ikaenda kuvanhu. So ndaiti ndikashaya ropa ndoita restless zvekuti chero kutaudzana nevanhu ndinenge ndisachadi. Saka ndaizowanzofamba ndonogara musango musina noise yevanhu chero motikari. Ndinenge ndichikoda kuva ndega. Social life ndaive ndisina, ndingori lone ranger. Chero zvekupinda murudo zvaisava mandiri. Rimwe zuva ndiri musango ndakadumana navamwe baba vaitsvaka midzi yavo yekurapisa. Vakakatyamarara kuona munhu ari ega nokuti sango iri raityisa. Zvaive rei kusangana nemunhu mupenyu. Kazhinji waigona kuzoona mabhonzo embwa dzakafa kare nemadhongi. Murume uyu akada kunzwisa kuti ndaitsvake musango uye nemhaka yei ndaive ndisingatyi. Murume uyu ndakanzwa hana yangu kudzikama. Ndikamutaura secret yandaive ndakatakura kubva ndichiri mwana mudiki. Secret yandaive ndisina kumboudza chero ani zvake chikuriro changu chose. Ko zvinotaurika here kuti ndinoda ropa mbishi nenyama mbishi, ende iko zvino ndainzwa kusagatsikana kuda ropa remunhu chaiyo. Murume uyu akandirega ndikapedza kutaura nyaya yainyadzisa kudai. Akati ndairwara uye chirwere chacho aigona kuchirapa, asi aizochirapa nemidzi. Nekuti chero ndaida kuenda kuzvipatara zvechingezi, chirwere chandaive nacho chaisarapika nekuti vaisazvinzwisisa. Akati kana dai ndakasununguka aigona kuzouya ondirapa nekuti ini zvekuenda mumba kwake ndaisada kuzvinzwa. Rimwe zuva mwoyo kuda nyama wakandibata zvine simba. Ndikaenda kukliniki iri pedyo. Handiti munoziva kuti madzimai akasununguka anomboita time yekuti vanonogeza vachiseva cheche vari mumabasement. Saka ndakapfeka ovharo yangu senge mugeneral hende imomo kuti ndiwane kuba mwana. Ndakamutora pasinaona ndikaisa mugadhe bin air black emarara ndichiita sekuti ndinoda kunorasa mabhini. Ndakasvika kumba kunovhura bepa kodai wanike mwana haachafemi. Ndakarohwa nehana ndikafonera murume wemakwenzi uya ndikati asvike nokukasika. Akasvika ndikamuratidza zvaive mubepa. Akaratidza kutya nazvo, akati chii chainge chaitika. Ndakatsanangura nyaya yangu akanditi ndiende kumapurisa ndotsanangura izvi. Ndakaramba zvamuchose nekuti ndaiziva kuti ndaivharwa mutorongo nemhosva yakadai, nemhosva dzakati kuti dzinosanganisira kidnapping, murder. Ndaive ndisingazofi ndakabuda imomo. Akanditi since mwana ainge atofa achiri kupisa aizomuvhiya obudisa ropa ndowana ropa iye aizotakura maparts omashandisa kumakwenzi ake. Nyaya yemushaiko kwemwana uyu yakanetsa mapepa zvekuti yakatombowa batai pachipatara apa zvinzi vataure kuti mwana vakaisepi nekuti mwana haangangodisappear. Mapurisa akatomboya pachipatara apa vachida kuferefeta kuti mwana akaendepi. Takagara nemurume aishandisa makwenzi uya. Ndakazoendeswa kumapopoma kunogezewa. Yaiti mvura yaiteverana neni yaida kuti ndide nyama mbishi. Murume wemakwenzi anoti ndaive ndaisirwa shaka. Akadikawo midzi ndikadya mubota. Craving yekuda ropa yava kuita ichidzika, asi dambudziko ripotete nderekuti I'm haunted in my sleep nemwana wandakaba uyu. Kuti ndivati ndinomuona maziso angu, ndiri kunzwa sekuti ndava kupenga slowly but sure. Ndakaita chii? Imwe pfungwa iri kuti enda nokumbira uregero kuvabereki vemwana uyu vawane closure kune zvawakaita kumwana wavo. Kojereke kwekuvawana vabereki ava kwaisanesa nokuti vainge vamboisa posa irewadi yeanenge asvika kune mwana uyu dead or alive. Ndaigona kunovaona ndosundira mhosva kune murume wemakwenzi. Imwe pfungwa ikati hazviiti mese munosungwa, plus mudhara wemakwenzi anogona kukurambira we still kukuuraya. Asi ini ndiri kuda kungoeura kuti ndiwane peace. Ndakasiya upenyu uhu kare. Ndoita sehama dzangu patwa nemakore mana zvaitika. Ronda ravanaro ndinoziva kuti harivhariki kusvika vaziva zvakaitika kumwana wavo. Ndinoti remei regai tiende kunyaya yechipiri. Ndakanzi kwaime vatete ingozivai kuti verenga nyaya dzemaconvention musataura zvakawanda.
saka ndiregai ndingoziva basa rangu. Ngatiende kunyaya inotevera. My genius child musatanist. Mwana wangu Thando andigora kunorira. Thando akatanga kugona chikoro ari grade 4 zvakapfurikidza zvekuti akatanga kuchamuswa magrades ake kusvika anyora O level yake achiri mwana mudiki. Chainetsa pana Thando aisava mwana waiona ane shamwari uye aisava nenguva yekuverenga. Aigara pamavideo games kunyange pakati peusiku aimuka achitamba. Tete ndevenda akabereka vana vangu 3. Thando ndiye firstborn. Mwana wangu akafa neschool accident vachienda kutrip vakafira ipapo. Thando akapedza O level yake tikamboti agare pamba nekuti mudiki kuti aende ku A level. Semunhu anoda mavideo game ainge awana mukana, asi Thando panguva iyi aita sepane chinhu chiri kumushungurudza. Asi semunhu aigara akanyarara isi taingoti ndo zvaari. Chakazoitika takatanga kuona kuti Thando anomuka akadhinda shamhu muviri wese. Takamutora sevabereki tikagara naye pasi tikataura naye. Thando akapinda muroom make akatora a gold necklace yaiti akapiwa grade 2 neshamwari yake kuchikoro. Shamwari iyi yaiva musalad, saka akamupa sebirthday present. Asi akati pandakapiwa ndakazi nefriend yangu ndisaudza kana ani hake including maparents angu. Akati ndiye akandiintroduce kuvideo game yandinogara ndichitamba. Pandinotamba manheru tinenge tichiconnecta semasatanist. Time andinenge ndichitamba game yemota ndichicontrola chimota nekurovera ndinenge ndichicontrola mota dziri murailroads pamwe nekukonzera maaccident. Akati akajoiniswa satanism nefriend yake iyi nekusaziva ari grade 2 akapiwa pfungwa dzekuti agone pasi pemvura. Akati anzi auraye masibling ake akapedza ozouraya ini nababa vake osara ega pamba. So ari kuti ari kuona masibling ake sunguva yose taifunga kuti vakafa neaccident vachienda kuchikoro, asi masibling aya ndiwo vanenge vachimurova. Anoti Harare achitaura nemasibling ake vachiti taura zvawakatiita, saka anoti kumvura anenge achinzosataura ukati fumura tokuuraya. Tete unosvika pakupererwa. Kubva musi waareura izvi anorutsa ropa rinozara dhishi everyday. Kumachechi takaenda asi dambudziko harisi kupera, uye anoti kwadoka anorara achimhanya imba yese achiti anoona masatanist vachida kumuuraya. Zvakaoma, vabereki vanosangana nezvinhu zvakaoma. Ende muzvikoro vana vanopiwa maring nemanecklace inova iyi point of contact inenge iripo. Maring nemanecklace zvinhu zviri dangerous chaizvo. Anyway, regai tiende kunyaya yechitatu. Ndiri mudzimai ane makore 39. Ndine mwana wangu ndakaroorwa asi upenyu hwaive husina kumira zvakanaka. Makore ekutanga marriage ndakazofunga kuromba ndaneta nenhamo. Ini tete panguva yangu yekutambura ndaive ndine shamwari yangu yandakaziva through kuchechi kwandaenda. Taipinda cell group rimwe chete. Munhu aive nemurume ane mari uye vari vaviri vaive nemwoyo wakanaka. Vakatanga kutibatsira ini nemurume wangu, ndingangoti vaive vatumwa naMwari kuzotibatsira. Takawirirana. Ini chandaifunga kuti one day achandipawo mari ndichainge something, asi aingotishedza kunorima kupurazi kwake otipawo kamari. Akazotenga stand kune imwe nzvimbo iri muHarare akavaka imba yake yakanaka, akati shamwari chienda unogara ikoko. Ndakaenda ndikatanga kugara pamba pake ndichiita maproject ake ekurima muriwo, asi mari yaitipa yaiva shoma hayo. Ndakazomukumbira 100 US ndichida kutanga business rero, asi haana kufara nazvo, akatsika-tsika. Kubva musi iwowo ndainge ndakumufarira zvekunepa, ndaive ndisichamudi. Kumaraini kwataigara ndakazotanga kuirana neimwe single mother yakandiudza kuti aiva akaromba, asi kuromba kwake akaendesa shamwari yake yaive nemari kun'anga akanoitorera pfuma yose yaive nayo. So ndakamuudza kuti ndazvifarira. Akandipa nhamba dzasangoma ava ndokuvafonera ndikaenda. Ndaenda ndakataura neshamwari yangu, asi ndikaudza sekuru ava kuti dambudziko ndiri kuti anobvuma sei kuuya kuno since ari munhu wechechi. Sekuru vakandipa mushonga vakati panouya murume wake kuzona maproject unomwaya mushonga uyu mumota asingaoni, pachadzokera kumba anosvika otanga kunetsana nemukadzi wake. Sekuru vakati pavachatanga kunetsana ndipo shamwari yako paachasiya zvese zvechechi, iwe obva waona mukana wekuti uye naye kunotomugadzira. Tete ndakaita sekudaro. Kumba kweshamwari wangu kwakatanga kubvira moto, kwete mbichana. Akauya shamwari yangu akandiudza, ndikati uya tinamate zvekaramba, ndozoenda newe kuna vamwe sekuru muprofita. Takagara kwe2 weeks tichiita zvekunamata, ndichimutsanya ini ndichidya. Ndomuti muka pakati peusiku tinamate, ini ndipo pandaimuka ndichimwaya mushonga papiki rake nemurume wake kuti moto unyatsopfira. Shamwari yangu yainge yakarera pamavhi, aisagona kunamata zvekudaro, saka ndaiziva kuti ndinobudirira chete. Akasvika pakuneta, akauya akati ndiendese kuna sekuru. Ndina kutora nguva ndakamhanya naye. Akasvika kumuiswa mvura kuti afende. Paakafenda kudaro ndipo pandakaitirwa mhiko yekutora pfuma yake pamwe nemurume wake.
achimuka murume wake akabva fora achimutsvaga kwari akaona semiracle asini nasekuru taiveta 12 ziya zvataita. Ndave kumba shamwari yangu yakati aida kundipa mari yethanks akandipa 1000 US. Ubva ndakatanga business ndikatanga kuita mari. Business reshamwari yangu rikatanga kusafamba maproject ake ese akapera murume akadzinga basa. Vakasvika kunogara kwavainge vandipa nekunyara kuramba vachigara kwavaizikana nekuti vanhu vainge voti vakaromba honai nawo vakakanganisa mhiko vave kutambura. Matables akatanga kuchinja ndini ndainge ndakovachengeta. Asi mukadzi waiye kundifurira akazorwadziwa ndokunoudza friend yangu zvandakaita akati ndakambitry ndikamutorera zvese ndikaita zvangu. Akanoendesa kune mumwe muprofita wenguo tsvuku akaita back to center. Ndakati ndichidriver ndikaita accident ndikatyoka makumbo ese handichafambi. Ndakabuda muchipatara ndokurarama upenyu hunorwadza nevana. Handina anondibatsira munhu wese akanzwa nyaya yangu akutya kuswedera padhuze neni. Vana kana kuchikoro havachaendi ndinokumbirawo help vana vararame vaendewo kuchikoro. Upenyu hwakaoma. Our frenemies. We have friends that we think they are friends, but they are our frenemies. Zvakaoma chokwadi. Handisiwo kuti vedera, handisi kuti munofungeiwo, but ndiyo nyaya yatawana musi wanhasi vedu. I hope you are having a wonderful day. Mongosiyawo ma comments mu comment section ndatenda.